tinamate tese. Zitare nyubaba ni mwanakomana na mwaya mutsvene. Amen. Ndino kutenda ibaba mazvita. Iyemi ndimi matuma murume. Handigoni kutaura zita rake. Asima mutuma kuti auye kuzodimusa mangwanani ngwanani mabakwedza. Mukamuta unaenda nokuimba uku vachaziva kuti ndiani. Ane kuimba uku nekutaura uku. Zvikanzi inimi enda unotaurira vanhu vatema. Kuti zvavari pamusoro penyika vaziva kuti kufa kuchauya. Uye zvekwakatouya hakusi kuzodzokera. Asi ngavarambe vachina mantha nokuti vachachengetwa nezviramwari. Vangozoziva chete kuziva kudenga kuna baba ariko kudenga akakutuma. Zvino baba ndiri kudamata ndichinamatira vana venyu. Vari kutevera Muchinjikwa iwoyo Mwari vapei mwoyo hushingi. Ndinoziva kukunamata ibaba kunorwadza kunorema. Nokuti kune vanobaya kune vanotuka. Kune vanouya chete kuzotsvaga kukomborerwa kana vakomborerwa vokutuka imwari. Vodzokera munyika vaenda kunotuka sekunge mwana musipo. Vanobva vari kusema imwari semarutsi. Vanoita sunge vasade kukuonai. Asi vakanganwa kuti pavakauya vakauya vaine nhamo pamberi peuso hwenyu. Vachidemba kwazvo vachikumbira kuti Mwari munganidzira zvakanaka ndichava ndichikunamatai. Zvinanzi vangani vachiri kunamata vakapika miko idzodzo. Vakatuka vakadzokera mumashure. Asi mhosva yei charamba yakanyorwa muropa yevana. Vari kunamata vachitevera. Vakakomborerwa vachafa vachinamata vachitevera Muchinjikwa. Baba ndinokutendai mazvita nekutuma muranda rumwe wamatuma iyeye. Ngozi ya matuma pamusoro penyika mangwanani kwaakuedza. Nekutaura ikoko kwaanoaita. Kuti ndigopa kuvatendi kuti vagochengeta. Vagochengetwa nawo Mwari. Simbisai vana vari kutevera Muchinjikwa Mwari vasaputsike. Itai dzimba dzavo dzigomira zvakanaka Mwari. Bvisai mweya usingari chakanaka mweya utsinho wokupesana. Kunyange pavapostori unopa ruvengo pakati pavo. Icho chinomboita kuti vangoendana vachitevera Muchinjikwa chii. Icho chinomboita kuti vagopesana vachitevera Muchinjikwa chii. Icho chinoita kuti vasaziva kuti kuna baba ari kudenga akandituma kuti iwo kana vachinge vateera vagozowana zororo chii. Nai baba ndakumbira dzidzi dzenyu. Pindai muropa ravo mugorusuka kuzvivi zvose. Ngazvisukwe baba makati kana ndavanamatira ndavakumbirira vachabviswa mweya yetsvina igere mavayi. Zvino ndinotenda kuti vakaitirwa minamato nemweya yetsvina inofanira kubuda mavayi. Igotama kunyange nemweya yemashavi. Nemweya yeurwere, mweya yengozi, mweya isingadi chakanaka, mweya inotambudza vanhu, mweya yeurombe, mweya isingadi kuvaona vachibudirira muupenyu. Vape upenyu hwakanaka Mwari hwekuti vanoona mukati menyika vagozoziva kuti ava vari kutevera Muchinjikwa havari kutevera Muchinjikwa wechokwadi. Baba ndinokutendai mati inini. Muchinjikwa izerere, zerere risingapwi. Ndozvamakataura mukati ndakupfekedza nguo yezerere. Uchinovaombeka iyoyo. Inoreva upenyu usingaperi nokuti uri zerere pamusoro penyika. Ndinotenda baba wangu mazvita. Ndakumbira kuti muvachengete. Chengetai vapostori vese vari kunamata baba. Zita renyu ngarirambe richikudzwa. Zita rinonzi Jesu ngarikudzwe. Zita remweya mutsvene ngarikudzwe. Ndinokutendai baba. Ndichina kumbirira nevadiki vose vanga vachitakura basa Mwari. Vapei mweya mutsvene. Ndakukumbira basa remweya richiburuka. Hazvina basa ndibaba ndaamai. Hazvina basa mwana kunyange nemutsvechi. Ndakukumbira achitaura nesimba renyu. Ndakukumbira achitaura nemweya mutsvene. Ndakukumbira vachizodzwa nezwi rekudenga. Ndakukumbira vachisukunzwa nemweya mutsvene wamwari. Pavachafamba Mwari ngavapendeswe nezwi renyu vachitaura zvoukuru hwako kuti kuna baba kudenga. Vanyika yose igozoziva kuti Mwari muriko. Ndimi makandituma pamusoro penyika uyezve tasvika kumagumo kwaasvika kumapendero. Handizivi ndinhasi baba, handizivi kwasara makore mashanu. Asi manditaurira mangwanani muchitaura baba mukati gore ra2025 nyora pasi. Ndikati baba ndinonyora ndinotya kana mangu nditaurira. Zvikanzi handina kuti nyika iri kuguma 2025. Ndakambokuudza ndikati 2020. Ndikati hongu ndikati 2020 ndakamuona akandityisa Mwari nokuti kwakaparara vanhu. Zvikanzi nyora 2025 izve verenga makore mana ari kutevera. Pa2025 ndoda kuti vanenge varipo ndichavachengeta vapostori. Ndinovachengeta asi ndoda kuti mugozotaura kuti gore iri rakataurwa. Ndafanira kutaura nyika isati yaziva kuti chii chiri kuuya. Ndikati ndatenda baba mazvita. Zvino baba ndakumbira kuchengetwa kwavana venyu. Vapei upenyu nenduramo yakanaka noupenyu hwakanaka Mwari.
musavaite marombe pamusoro penyika vari kutsvaga mabasa ngavawane vari kutsvaga kuroorwa ngavaroorwe vari kutsvaga dzimba ngavadziwane vari kutsvaga kurarama ngavararamiswe vari kutsvaga mabhizimusi ngavaitswe mabhizimusi nemimwari zvinoita kuti vararame zvakanaka vagochengetwa vasanamate vachidzungaira vachitadza vachishaya chokudya kana chokupa hama dzavo handidi kuti vagotukwa nehama dzavo kunzi muri kunamatirei kumasowe musavaita marombe mwari vasina magwaro mapepa munyika dzavari mwari ngavapuwe kubva zuva ranhasi ndaakukumbira shure ramakamboita marimwe zuro tenzi mukapa kunyange nerombe rainyepa kuti imbwa yakadimbuka muswe ndaakukumbira tenzi wangu kuti muite zvakanaka varoba vadzevese ngavakomborerwe hakuna mwana anoteera Muchinjikwa anofanira kutambura hakuna mwana wemunhu mutema anofanira kuti atambure kunyange vachizokutukai baba munozovatuka chene nekuti makandituka ndinokutendai baba muzita renyu rigokudzwa baba vedu vari kudenga zita renyu ngarinamatwe umambo wenyu ngausvike kuda kwenyu ngakuitwe pasi chekudenga tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva kunotiringana tiregerewo mhosva dzedu dzatinopara pamusoro penyika kufanana nesi tinoregera vanotitadzira musatirege tichinga muno zvinotiedza asi mutinine mune zvakaipa nokuti mambo ndohweina masimba noutsvene nokuyera kudzamana nekusingaperi ariruya